Tichikutaurirai baba. Pese pese. Muchayo. Kunge mango. Amai. Yo, what's up, people? This is your boy Kelvin Biddle. As always, all the time, I am your host here at Manas Chibanda's YouTube channel. Nasi da pinda futi ma streets social media. Effect it ma streets chayo. And to investigate nyaya ma drugs. Chira chikupinda mkati mamonya mamondi chipinda nichibongoza nyaya ma drugs. Nasi ndinani pana. Munamukoma Gigi naro Chapo from Highfields. Ditsomando officer. Yeah, that mudokoro ku Highfields. Our last video tantiri ku Chitungwiza. Ndoko achikaputika chemutoriro. Ndinani wangu. Yo, this is Mr. Iron King. Yeah. In Highfields. Yeah. Saka nasi tukufamba nayo nyaya yedu yema drugs. Yanga tinayo futi ku Chitungwiza. Last time pangati Chitungwiza chakaputika pakatarwa nyaya yemutoriro, pakatarwa nyaya inonzi diaper juice. Wanga usingazive kuti kune diaper juice iyo. Nasi ndinemi muno Highfields. Panyaya dzema drugs. Mungandiudzawo kuti how far which is which muno Highfields. Kunoku kune into the Badlands se pamutori mu Badlands macho. Into the Badlands zvichireva kuti wapinda munzvimbo yakaita se yakashata. Into the Badlands. Kunoitwa inonzi iyo one shot one round. Ndochichocho. Kucherutswa nekucherutsa zvinenge zviripo panguva iyoyo. Ndo musha wacho. Tinyatso kutiudzai kuti kana muchiti kucheche kucherutsa ndokuita sei? Ndoku zvakangofanana nekuti wabirwa. Saka kana wagara kana ukafamba uchinzwa kana ukasangana nevanhu unosangana nezvakawanda. Mune makodi nechichi. Saka aya amwe emakodzi avanoshandisa ana kutsverutsa. Zvipo zvezvipo tiri muchipo. Zvakangofanana kuti tiri murudo rwerudo tiri parudo. Saka madrugs akurowa zvokutodaro muno mashu. Vana vacho varasika vakarasika zvisingaite baba. Varasika. Vamwe vacho nenyaya yekuti zvakavharwa zvikoro vakuona seka hobby. Vamwe vacho vakuona kunge kuindustry. Saka kunotorowa mutoriro sepachitungwiza. Tichikutaurirai baba. Pese pese. Muchayo. Kunge mango. Amai. Uzoti denga nguva yezhizha. Atori kana mazhanje. Dare brown aya anotengeswa nemapickup aya. H-boy. Yeah, you're H-boy. Yeah. Mageto ita se mkati. Mageto yusi hustling down ange yakanyanya kuvadzvanya mageto yusi waizia. Vamwe vacho ndo vakutora kuti adhiba imene pageto. Ndo chicho. Kana vachiti adhiba imene avanene kuti uri shamwari kana kuti uri ani wewe. Vanenge vachitaura adhiba imene kozi mageto yusi chanodai mari havasi kushanda mageto yusi. Anzi adhiba imene. Adhiba imene. Chako ndechangu. Wakadhibha foni yako chibaba tiri tese ndakasara nayo kachibaba ndakatoenda nayo kachibaba. Yotoba. Totoipetera mumwe takagara tese kana chibaba adhibha imene. Ndachema zvangu. Tiri tese unenge utori mene. Alright. Hapana wako. Wanzwisisa? Ya ndoda weza. Hapana wako. Hapana. Sengeze ipapa togona kukulodera badness. Ndo chicho man. Type ye badness yekuti iwewe togona kuti tikakuona. Kuti iwe wazonyanya kuda kuzvita futi uri mene. Uri mene. Ndopo waudzwa kane mufana wechidiki. Kunzi unoitwa sei? Unongo dai. Shit. Zvinhu zviri kuitika mukusanganikwa kune kuri kuitwa kwedombo uko. Saka life mawanika mgeto. Senge kuno ku Highfields. Zvakaoma. Zviri kutoda kutoti dai ipapa pamakwanisa wamboti pachiri 2 hours. 2 hours. Zvinoda zviri 2 hours. Cheima. Because pamwe pacho unogona kutoona iri type cartoon character. Musanduudzika. Iri pachi cartoon. Togona kuitaura futi tiri pachi action. Futi. Futi. Homa mshuto ya 2 hours interview. Zvinhu zvacho zviri kunetsa pakuti vana ivava patiri kuvaona vachitiwo vakutsomwa takazoto isa office nyowani yati kutogadzirisa nevamwe vandinavo. Inonzi ditsomando officer. Ditsomando officer ikai ichange ichitsoma avo vakatsomwa. Saka sezeta rapiwa are going to enforce ditsomando officer to the high level to the his His Excellency ku hierarchy ka.
kuti titange kuti tipuwe certificate kuti tifambe tichivatsoma vana. Munapuwa certificate rekutsoma wakatsomwa. Kutsoma wakatsomwa. Ko imimi musina kutsomwa? Tinenge tisina kutsomwa baba. Alright. Atitsomwe. Tingatomwa zvedu uyu mushonga wekucleaner system uyu. Kanda kuona mchuzi sotonora. Ndinoona vaye vanga vachifuro tichipromota. Ndachema zvangu. But tiri kuti maghetto youths. Nhau iripo ndeyekuti imi musabate zvinopiswa izvi. Nekuti pamuchazvipisa, muchazvipisawo nemi. Shit. Because kupisa kwamuri kuita, muchapiswawo. Ko bhaubhu uri kurowa ere muno? Ndora chokara tikutaura nezvaro naichi baba. Rine mazita akasiyana? Imimi manga matiri yenyu rinonzi chii? Amene ndongozi ranzi rinongonzi bhaubhu ko ndaziyei mabi ako. Vamwe vacho vanodedza ari pakawanda ka tumasporo, tuma CR7, tuma J. CR7? Iye Krishano arimo futi imomo. Adachema. Pachoka pachitaura nzi we are bandit or we are playing it like Krishano. Amai. Mawani chibaba. Wanguda. Yo wadi. Wagwan. Bozwe kuti. Uzora uze. Aiwa nyika yatokuwara maghetto youths mawani. Shit. Tsaina brother nduziya ke. Makatsva baba. Shit. Makatsva baba. Kozi kana vakutaura nenhau wangotaura nawo yekeduka yaka kaunga uchiti kaCR7 kozi takatomuisawo kaKrishano aiza akatoiswawo kozi vamwe ndo vanozonoti kanjiva. Keduke kuimbwana Enzo kaka kakaiswa mukati futi. Karimo. Ndaiti pamwe Chitungwiza ndokunorowa drug. Hapana chamunguziva. Iwe nena hapana chatiri kuziva. Maghetto youth Highfields. Ayo ndo vanoketa yese ndimune yese maered. Saka inini handisi kunyatsonzwisisa. Pane imwe futi pane matype emadrugs handisi. Pane Mutoriro andi. Then koita iyoyi kaCR7 aka. Aiwa it's one the same thing. Chinhu one. Chinhu one ichochocho. Ko zvemadhaipa makambozvinzwawo? Zvese kunogwa Highfields zvishande zvezvi achibaba. Kunoko vanongonoita inonzi one man one thing anditi. Atizoti we live by the gun die by the gun. Atidaro. Kunoko tinoti zvatiri kuita. Kuri kungorohwa iro dombo riri panhendende ringave riri paheliperi kana pajelipeli anditi. Vari kungorova riri dombo chete. Kasi ukaona wakuudzwa zvedzetebwede. Chinhu one. Havasi kuda zvimwe zvese izvi. Vari kungoda iroro riri dzetebwede kana kuti riri pahelipeli. Musiyano uri papi? Musiyano uri pakuti imwe ihelipeli iri pajelipeli. Rimwe racho inenge iri padzetebwede. Saka iwe unokwanisa kuzvinzwisisa kuti uri kuona samukoma wakapfeka worksuit ayo. Inogona kutaurwa kunzi Paramount. Imwe yacho yotaurwa kunzi Panasonic. But chiri chinhu one. Yese iri worksuit. Iri worksuit. Inhendende iri padzetebwede kana pahelipeli kana pajelipeli. Amai mukuzinzwira ere. Hapana chaukete. Mwana mabhiro takudzifambira nyaya dzacho. Ndachema zvangu aripo panapa Manasi Chibanda. Mkomo. Yo madi. Maghetto ita parara, Zvishuwa tachema baba. Chichi kuitika mughetto. Ndatonduze chichi. Mughetto avasi kurara. Anza musukurari wako. 24/7 vakasvinura. Hapana nguva yekurara. Hanzi kuharare akurarwe. Amai. Anenge arara akapusa. Usabvume kubirwa hope. Saka usabirwe hope nevaroyi. Ukarara wasara. Vamwe vanenge vakatotungamira. Iwe watosara ipo paya. Saka chichikunzisa kuti vatore madrugs, varowe madrugs wakomana. Akangori kahabit. Influence from other guys ka. Zvakangofanana nokuti mwana wekuBorodeu achisvika muno maHighfields. Afe akanakidzwa nezvimwe zvinhu but freedom yaanotanga kuwana yaanga asingawani nenguva dzaanofamba. Ndo zvinotanga kuita kuti apinde mune zvakawanda. Zvimwe zvacho mudzimba matiri kugara umu mune kushungurudzwa, mune kushaya nekuwana kurimo mudzimba umu kuri kuzofosa maghetto youths kuita zvinhu zvakawanda wanda. Vamwe vacho nekubata mari nezviri kuitika izvi lockdown muri kungoona zvairika. Kuri kuti kana kwavharwa uku kuri kuzosarira ndeuku anditi. Saka panguva iyoyo yekuti instead yekuti aende kutaundi kunotengawo zvekuti apfeke kana kutengawo upindu kana muchikenini. Ari kuona kunge kupinda pabhesi ndo muchikenini make. Amai. Saka mawani. Ndachema zvangu. Inini partners yacho ka vanhu vacho vari kutori nemapresident munyaya idzi.
mapresident arimo varimo mapresident arimo kune mavice presidents enzvimbo nenzvimbo tiri munzvimbo ino arimo mapresidents ayo ini mira ndoda kunzwa imi mukutaura kuti isusu toziva kuti kuna president 1 kana kuti samura kuti muno mahighfields mune mabato like vanhu vakatodamburirana into the badlands kaya tikukutaurai baba kune Brooklyn iriko Brooklyn irimo muno zviri kungoenderana nekuti ndiani atanga nayo handiti mimi mataura yenyu mukati munonzi chi mati mimi yenyu inonzi chi Manasi Chibanda president ndiani mukoma wangu mukoma Manasi ari kuseri kwekamera saka kuna president umwe ko tina president wedu ngani shit ndachema saka kwese kunoda utungamiriri asi ndosaka tati vese ivavo very soon toda kuvatsvaga tichawafambira isusu sematsomando sematsomando tichatozotanga kuti kwese kwatichanzwa tichange takusaina maofficers achienda ikoko tichamasainisa tsomando officers mapurisa anombozofambira nyaya dzacho senge mai manje apa kavanhu vakasungwa apa tikatombove nekufara vamwe vakaiswa mukati vakaitwa sei asi tinotenda hurumende kuti neiyoyi dai vanyasoita outreach yekuti vawanire mayouth edu zvekuita neivo futi vanhu vakuru vamwe vacho vavawanire futi zvekuita nekuti vanopedzesera vakuenda kune vadiki vachiti chimbotipaiwo nekuti matsvaga obva vanopinda futi mumutoriro iwowo ndachema zvangu mwana wamabhirioti zviri kuitika kunzoku munoziva kuti chi vanhu you are not aware what is really happening out there. Strange things are happening out there, especially here in Zimbabwe. We can talk of Chitungwiza, Mutoriro ukurowa. Pane yainzi diaper juice yatikanzwa manje yanga tisingazive inorowa size tsvene kozita pane katanzwa nhasi ka CR7 then parada kugadzirwa mugeto muda kugadzirwa inonzi tsomando inonzi matsomando officers matsomando officers type yezeta rapi but yakavandudzwa because muri kuona isusu kunoko isusu tirana makanika dzimwe nguva tinodokerwa tiri pabasa torara kana pabasa handiti unovaona vachitenderera vachiita sei vanofamba vakatsikitsira kuti kunge zvipo zviri pasi izvo zviri mberi handi mukuzinzwisisa vakatsikitsira vachitsvaga kunge pakadonhedzwa masipana avo ipapapa kana kunge akafamba nebhegi rakaboka achidonhedza zvinhu saka takaona kuti aiwa kuti tizvipedze zvinhu izvi kaizvi zvinoda kuti pacho patinenge tiri pabasa nepatiri tisiri pabasa tombonyatsovatsvaga vanhu ivava because dzimwe nguva togona kuchaisa kana na 10 kuti ndichifamba netsoka ndiende kumba ndodati aga nditsvage pekuti se mumota mangu mekuti ndirare ndozongomuka futi ndiri pabasa unovaona vakomana ivavo vachitenderera netumatochi katikwe pamafonika umwe wacho unoona akatesa kana radio munzeve hatisi kutaura nyaya dzemaheadphones tikutaura foni inenge yakaiswa munzeve kuti anzwe kunge asiri kunzwa zvinhu zvaakabata mukuzinzwisisa vanhu ivavo anenge akuda kutiraya kuzvikipa bhizi vachiti vari kutsvaga chipo vanenge vachiti vari kutsvaga zvipo imimi zvenyu zvamunonge marasa murodhi havachisina nguva yekunamata havana nguva yekunamata kwatoshata kunze vanhu vashata havasi kutsvaga mari havasi kutsvaga mari vari kutsvaga mari vasingatsvage mwari vanhu vacho muri eZimbabwe mazinzwira mega pamino sefodya maeredha ndokutendai big time ene ndadzidza hana yangu yakutorowa panapa usarohwe nehana because unogona kuputika wodona kuenda pamusoro pevakadona kasi wewe ndiri kuona kuti uchadona uenda pasi pevakadona mazinzwira muri eZimbabwe. I've been your host mwana wamabhirioti Kelvin. For now I think it's lockdown.